Someone else, I could be Because we are collectors, like we are a problem with the Magamu or Church Center, now my account. But we want to show them. all right. Yan mana agents. Izo manajaru. Mabada nasi. Mana msichana wapi? Mwana wa mkomani. Akabadala. Mwana wa mkomani ndiye akabadala kwa baba. Angatwa manda hizi. Ai mwana mjeni Saya pegang pulsa awal, angkat jalan dia. Usia sana kureka. Nyai baca. Muku jangan sesuatu na. Ini ni satu orang jauh orang suka. Nama, witness. Ini lah. Doktor kita nyai. Nyai mana ini zaman sudah bina. Muka apa baru salah bukan dari sini. Mana ini sekarang saya jadi mana? Ada visa ni. Cara mana waktu sekarang muka mana kan sekarang? Kumana Akaita akatana nukazooni mukazungulu saka zoita mukazooni yakakonza mwana kugira baba darasani kunazura ngekugira ababa darasani baba darasani kuti fedi ngombe wachi azingezi nyaye mlizia Tunakuziya kuti akabhadharwa nyaya yei. Rega nyaya ishwa yakaoma. Yauya kumba pakati amukomana ndiyako anda koko. Saka izvi zvadaro zvokubhadharisa mabata mukadzi wachikoko. Atikashinga chipangu kutsvaga uko. Auya kumba takabvunza mukomana akamubvunza saka mune makore mangani zvosokutanga. Zvikanzi ndese zvetinezavo. Saka taizvaya idzi manje ka hatisi dzangu ndikabva ndatakakura hati dzangu kutenga machii kabva ndatobuda patanga tikaungana ipapo babawo vaichema Ndibaba wemukomana ndibaba wemukomana ini vegaiya kusiyana nawo taurai nani ndikati kana pakutaura ina handichapagona kodzero nyaya idzi dzinoita kwamama zvakanaka zvakasiya vakaita ndagara ndifunga vakadzi mukomana atitaurirane sene dzipamambo ndikatitaurana kwenyu apa hatisisi nekuti chandinoziva chitori chatinopisa muvhireji imbudzi kana kuti ndokuniratazi ndo mazira mutanda pakubhadharana vakazobhadharana vega vakabhadharana vega akapemosa ndopata nyaya makanzwa vakabhadharana chii pakuchajana kwavakaita ndakanzwa kuti vakabhadhara akati mombe pakutanga ndikambozwa kuti angati mombe mbiri here handinokuchemerana kwavakaita basi kuti ndinoda zvavo mombe nombudzi ina pamwana mwanda ichi akanga atorwa ndiye akazobhadhara mutemo unoti akatorwa mwana anda age ndiye anda age but ndiye akabhadhara munhu akanga amutora ndizvo zvandizi but amai vane tukurere mamuneshuku chiudzei yosaiostori mazivei yazosvika kwamuri manje pamusoro nyaya yemazira ndinoitawo vasitsanangura kupolisi ndashedzwa ndamazire kuti kupolisi wozi matauro nyanga chitauzobozanya toda amunoziva chaino chakuti kupolisi kubva ichitanga mwana achindisitetera nyaya akati mama kuno
ndabata mukadzi wangu nechikomo. Ndakati wamubata sei nechikomo? Akati ndabata mameseji yekuti mukadzi wangu ainditi akuenda kumaso evichina chega chega, asi vachienda kunorara kubvani vachiuya Friday kuseni. Asi ndanyaya ndaenda nekwasabhuku. Sabhuku vakataura vakativo inini handikwanise kuti nyaya iyi ndikutongei, asi tauriranai megani. Saka vaita sokunge vakataurirana vanhu ava kana kuti masabhuku sekutaura kwaita mwana. Akataura akati ini ndakange ndati mombe 4. Baba varidze mwana ndokubva vachema chema. Vakati ini ndokwanisa kupa mombe 1. Mombe yepa yakauya nembudzi 4. Ini ndakabva ndatengesa mombe. Ndakataura dai wakamira kuita sei kutengesa mombe. Wakamira iwe wakangoisa mombe chine mbudzi mudanga. Ndobva ati inini mombe ndakazoshedzwa. Baba ava vachinzwa katina mombe kuenda nayo kubi pasabhuku nembudzi. Sabhuku akazofonera mukomana kuti zvinhu zvakazvaita sei zvauya. Chiuya utine mombe yako nembudzi. Saka sabhuku wakamwari mombe dzakaiswa mumba kwani? Mombe yako wakati nava vaitika kaita sawa sabhuku. Baba mombe mwatina mwaisa kwani? Mbudzi dzakaitika inini dzikuni kwa sabhuku. Saka vakazotuma baba vakabvunza vakati mbudzi mazita acho dzikaenda nani dzikadziva kupa mapurisa maviri ndichani zvakanzi mbudzi idzi pakatumwa mapurisa maviri yaibva yauya kumba kwangu ndakaenda nekutanga baba vanga vasipo. Ndasvika kuyekutanga mapurisa ebva ndanongedzera mbudzi mwana amai nemwana wainanga ane shoni nembudzi 2 zvakadai izvo zvindudzana zvezvanga zvinamana nemazamu yanga ava kudera. Saka zvadaro zvaenda nemupurisa uye mapurisa ndikapiwa nachamete aendese mbudzi kuna baba. Ndasvika kuye vakandidzorera kavambudzana zvakanzi akati kare ndikuda mbudzi dzamapesitadibaba vanhu vangu vatumwa kuti vangendesero mbudzi. Mbudzi mwana uye adzoka ndikati kundomuchengeteo seko mwana wamandidzorera zvikanzi hanzi ndiri kuchengetera vana vasina amai. Saka mime ndomuchengetao chii mbudzi yesina amai. Mbudzi yenchiriritira inongoita svondo ichibva yako. Alright. Ndinoda kumunzwisise amai vamuchiratidza kumupusa umutaura angada kunarita nyaya yezvizva nezvaini. Pane mhosva dzakapapa masabhuku dzakapapa nemwana wenyu. Mukadzi wako ane makore mangani? Mapurisa vakaita nyaya yakatoka kuona. Mapurisa polisi wakati wavhona vakaita nyaya. Mapurisa akati awatadza mombe chete hauna kuda kuvhura mukadzi wako dhoketi. Ane mhosva mukadzi wako yairara nemwana ingodededza uchaeva wangoita urikuta nyaya wozvichenura urikuta nyaya woitonga panharaunda kuti anyaya iyi inoda polisi yekwamako patiri chimina kacho chise mutemo wenyika nokuti mwana mukadzi wakaro ari kupi akazombe ndinoda kuti uenda uchache ione mhosva yako wawasafa kubhadhara waodzora mudzi unokuita zvekufeva aidazviya zvitonge zvisiri zvonai akanyengwa ndiana because mwana mudiki iye pere namo taurai. Nyaya yatongwa muchibechi yakabva yaendeswa kuti kupolisi. Ndizvo zvandikuramba. Ava vachiti vashaya mwana wavo.
ndokubva yazonge yabatanidzirwa chipidzi mashangana asi makomburena muchichinini sabhukana mutonga zvakanaka kose inini muri kuya musina kufamba kwasabhuka tinoisa maminitsi nokuti sabhuka kana yangotaura kuti ndichauri vanayo kuda kuti zvatotanga kupinda maminitsi akarekwa ndiani komana yakati panonetsa kunzwisisa ayo mitemo unoti haukwanisi kurara nemwana ari below 18 kana kurara nemusikana ari below 18 saka akarekwa pandiani nokuti mukomana ari kunzi ane 18 years nobachibvunza polisi vakati akwanisa 18 years nokuti ndokusava mapurisa bhataura akati isu hatikwanisa kutonga nyaya ye 18 years munhu asipo zvinoda yellow card. It is not what again. 2007. I'm going to 27/06/2006. I'm going to Ini nyaya ichiitika ngemusi wa 4 February. Yatika nyaya yemusi wa 4 February. Ndopanikasedzwa kudai. Ukadonhera palaini apo shumhanya rire ukadonhera palaini apo sitosvika tikati wasvika Ndasvika musi wa ukabika bota sadza ungaziva sadza unodzimbodza sazvizvisi mazitazi uyu mwana mudiko andaeshi isusu sabukati kuti utonge nyaya idzi ndikuona dziri mapakishes kasokwadziti kanzeru haana kutongero kana akati mombe yesora sapo mbudzi otumira mapurisa wacho atonga hamusiri nerikatse ekubata isusu kai andokutenderi asi ukanyepa zvavakaita vauya nenyaya yavo pagiraundi chairman bhatisisa tikwanisa sei kuitonga vanati saka inini handikwanise kunyora chinhu charambwana chairman murume ava vari apa kunzaunza zino akatanga kuchema kuva mhere arwa mhere uyu mukomana uyu bhatanga kuchema murumudzo mukadzi vari vaviri vavatanga kuchema uyu murume bhatati handikwanise kubva pano papapani pachiameni tibatsire nyaya yekuti garike papi itaurike avezinawo vachichema svika komiti vamwe vanga vasipo vamadhara vanotibatsira kugarisa nyaya muvhireji vavati vape mukana vaite sei vaitaurana zvakuita sei zvavari kufunga mati kana pakadaro takapatadza takatonga mombe yauya chinibatsira kuzwa munyaya mombe yauya kesomba wani aipapa ndisopazikwanaudzo mombe yakesomba wani polisi vakati mombe ndaendesa masabhuku ndakaendesa mombe masabhuku iyo mombe wakaendeswa watoka sabhuku ndokwakatora mombe kombudzi ungatora kwani mupurisa wavasabhuku wakapuwa nani mbudzi dzinouya nababa ava
Amai bvudzi mukanati mabvudzi wamono Mbudzi dzakauya varume vakatumwa naChairman vakauya varume vanenge nani mazita avo pakapana Chigonga naMumedzi ndo vanhu vakauya vakatora mbudzi kundanga vakaendesa vakanyepa. Tinokuvarwa mombe nembudzi hatina problem kuita witness ukanyepa mombe nembudzi mangwana chaizvo taura chokwadi munhu Chigonga koko tauri koko Chigonga chokwadi takafoliwa endai 15 vanhu verutore 15 vanhu verutore mbudzi vese pajozi mafungwa nani nasabo kasere kudzora ndokuzomusha haamere nyaya ipapo tangamidekona kuvaoteka nyaya yahombe ndeyekuti sabhuku vakazononoka kuuya aiwa amunopinda mwana ndowenyu handikomutorera yaya kana ndakataura zvandataura nhasi handikutore ndowenyu haamere nyaya aiwa varimo havasiro vakatamba bhora vakatamba bhora tinokuda kuti titema vana futi munofutita mwana mukomana this time ndokutanga ari mukomana mwari gabisini but akaranda echi iyebe makazviita ndinokuda kuti ndisiye system yangu iyoyo waoekunyaya mimi makadisa munhu infect mitima yakakubhadhara amai avo nechi mwana wenyu ndakarepa uyu muroora wenyu ndakarepa mwana ungazvirambe kuti aiwa ndiyo chikokwadi ene munozorera munhu nembudzi ndozvamakauzogoti ndiyo zvandataura ini zviripo here zviripo moyo wachinja mbudzi dziripo makwadzi unadzo mbudzi hausisina nozotora nodzorera toda kuita zvinhu zvirifei hazvifanire kuwandira kuvasikana chete kana kuvakomana zviriko nokuringa kuti zvino zvinoitwa idzorerei akarepa zvipachena kachi asi moti repi inongoita kwakadzi chete varume mune pride zina basa munorepwawo munorepwa dzorerei mombe iyoyo inidzokere kuna baba zvembudziswa titi makakonokuda takoti mombe mukudziro dzako dzorerei mombe iyendi kwazvino adhara basa mutokorera shuwa kana ndikaona kuti padzopinda nenyaya yamunopona otherwise kasera ground toda vanhu vanofamba neprotocol kusanakirwa nokuti usafarise bata vanopisa siyana izvozvandi imhosva mukapara suka ini munodzorera munhu zvokuti akanyekwa ndiyani akazoreza ndakuzodzorera mukuna dzimazinovamai wanzoemana ndokuzomhosa amai vangu vakufurira kwakagara nokupisa chipetro kusei azvirova zvinhu nyaya yakaita kumapurisa mambo yaenda nyaya kumapurisa muturikanga yakatongwa zvakanaka yakatongwa vanhu mangwana muina baba vechi vemwana ndaenda mangwana nenyaya yemwana uyu amai vari kutaura vanhu mashirano ndovanga vakamirira mwana wavo nhasi zvadaro tichienda kuti takasvika tikaona mupurisa anga nedhokiti yemwana ngavasiku saka tachiedzwa nemamwe mapurisa zvakanzi nyaya inyu idzokeredzei taura futi mitaura kwamakaita sei kwamakaita mata ava baba vakasimuka vachiti pamusoro inini ndakatongwa udzanyiriri nekutongwa kwakaitwa nezuro kuti inini ndidzorere vanhu zvinhu zvavo nekuti inini ndindakanyengerwa mukadzi tabva tadzoka kumba auyu murume uyu kamukadzi wakatoenda kwake amuchaiko haana kuita mazvikuru vamambo wavo mukadzi wakanga gara ari naye
wangu mwana ndiye wanisiri kuona saka uya akaparipoti kumapurisa kuti mwana wangu ndiye akaenda mukadzi wake saka kunoitwa nenyaya yekuti kumapurisa ndidzoke ende kuba atenda tuza mambo wangu chidaro chiameni apa vakazoya kumba kwangu vauya kumba kwangu chiameni muti vatabva kudare vakanditi nyaya iyi wagona kutongwa kwayaitwa nhasi kwete kutongwa kwaitwa nezuro ndaida kutokuendesa kwamambo wangu kusu mumambo wangu nyamaropa kuti unotongwa kwamambo nyamaropa ndaida kuti mambo ndiye hwani wakabvisa iyoyo ubvise dzimwe dzangani 4 dzimwe 3 avagona ndakukumbira kuti pandikudzokera kumba ndisaoni zvandinowana kumba nokuti papaniiparaina maisa kwano hatidi vanhu vanorowanisa mazima kunyanya maropa titokukama tinowirirana saka musati kuzvinga mamaisa wanyamaropa inini kwandiriswe ndinozoti nyaya inobatwa nemama handiti hapana nyaya tsvagai mwana adzoke saka mwana adzoke chena inosiya mombo